vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakamira sekudai. Inini ndikuda kureurura kuti ndakakuvadzisa mwana wamukoma vangu kusvika achizosvika pakufa, ende ndakabva ndatya kuti ndige ndichizosunungura apo pandainge ndakasunga, because ndaitya kuti kunosunungura kwangu zvaibva zvazobuda pachena kuti inini ndainge ndakakuvadzisa mwana wamukoma wangu. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mukoma vangu ava vakangokaruka vaita mari yekuti hatina kana kutombonzwisisa kuti mari iyi vainge vakaiwana kupi. Zvadaro ndakabva ndazodecide kuti it was far much better kuti neniwo ndinge ndichifamba, sezvo wanguwo mwana ainge ava kurwara. Saka marwariro ainge ava kuita mwana wangu akandirwadza mukoma. Ndikabva ndati it is far much better kuti ndinge ndichimbofambawo kuti ndinzwisise kuti zveshuwa zvandainge ndakaudzwa kune umwe muprofita uyo watainge takashanyira inini navadzimai vangu zvainge zviri zvechokwadi. Uyu muprofita uyu patakamushanyira mushure mekunge taudzwa kuti mwana ainge arwara apo patainge tiri kuSouth Africa, ndokubva tazombodzoka kumusha. Mukunofamba inini ndainge ndiine muroyi wangu uyo wandainge ndichiziva kuti ndiye ainge andiroyera mwana, but muprofita akabva azonoburitsa zvimwe zvinhu zvainge zviri very different. Saka ndakabva ndazosarudza kuzviramba izvozvo zvekuti sekuru vadzimai vangu ndivo vainge vaine mubobobo wavo uyo vainge vachishandisira pamwana wangu, ndiwo wainge uchirwadza mwana wangu. Zvadaro ndakazoti tadzoka kuya kwatainge takaenda kunobatsirwa, mwana akabva aita sekunge ainge ava nani, because ane rimwe dumwa iro raainge asungirirwa muchiuno make umu richinzi ndiro rainge richazokanganisa kuti kana sekuru vaya vakazoda kuzozama kuti vange vachiuya kuzorara naye nemubobobo wavo, then dumwa riya rinobva razorwidzana navo. Ende zveshuwa mwana wangu akabva atopora, nanhasi ari right, but deep down in my mind, sezvo tainge tiri vanhu vekuti kubva zvandainge ndiri kuSouth Africa taiva nerimwe group redu rainge riri kuseri kwefamily group uko kwataipota tichinyeya mukoma, because zvakaitika pana mukoma ndezvekuti mukoma tainge tigere navo kuSouth Africa, then all of a sudden ndokubva vazodzoka kumusha. Pavakadzoka kumusha takabva tatongonzwa kuti mukoma vatova nemakambani, mukoma vatova nebhazi, mukoma vatoita mari. Saka izvi sevanhu veukama takabva tatongoti hakuna munhu mutema anongokaruka aita mari. Iwewe wakazvarirwa mumhuri mekuti hakuna munhu akambopfuma, then iwewe out of nowhere nobva watongoti waita mari. Saka mukoma pane patakazombodzokera kumusha tikabva tataura navo tikati nhai mukoma, tiri kukumbirawo kuti munge muchitiudzawo kuti mari yenyu yose iyi yamaita within a short period of time pamainge mugere kuSouth Africa, inini ndainge ndigere mujinga mavo. Ivo mukoma ava naamai guru vaitova vanhu vainge vachitozvitamburira sematambudzikiro andainge ndichiita inini nemudzimai wangu. So why is it mukoma mazongosimukira out of nowhere? Uyo ndo mubvunzo wandakavakanda ivo mukoma, asi mukoma vakabva vazotadza kupindura mubvunzo uyu, ndokubva nyaya iya tazongoisiya. Saka takazongoramba tongodiscasa nezvayo tichingoti why is it ivo mukoma vakatadza kupindura mubvunzo iwoyo wekuti mari yose iyo yavakangowana within a very short period of time yakabvepi. Saka tainge tatova shuwa kufungira munhu kwakashata mukoma, tainge tatova very sure kuti ivo mukoma vedu ava vainge vaine zvikwambo zvavo izvo zvavainge vachishandisa patiri kuti zvinge zvichizova mari. Zvadaro mukoma mwana wangu ndipo paakazorwara. So you can see where I am coming from. Kunyange zvenyu mukazondijaja zvenyu, but at least you know where I am coming from. Muroyi wangu ndainge ndava kutozviudza kuti muroyi wangu ndinaye, but unfortunately zvainge zvakaitika pana mukoma vangu ava ndezvekuti vainge vaine umwe munhu mukuru, avo vanhu vakuru vasingatauriki nemazita avo, vainge vakavapa mari yekuti vange vachingorana mabusiness, but
but business awa anenge angori muzita mamukoma wangu, but ivo vanenge vangori rana zvavo vemunhu iyeye mukuru. So ivo mukoma at that time vainge vasingakwanise kutiudza all of this information because information yekuti inopisa. Mukoma vangu vakazotongokonfesawo another time mushure mekunge vashayikirwa nemwana wavo mukunorwadziwa kwavo, ndipo pavakabva vazotanga kutaura neni tainge titori parwendo tiri mumotikari, ndokubva vazondiudza kuti mari yavo vainge vakaiitiswa neumwewo munhu mukuru chaiye asingatauriki nezita rake, ndiye ainge akavaitisa mari iyoyo. Saka ndo zvavainge vasina kutadza kutiudza apo patainge takavakweshena tichiti tikuda kuti tinge tichiziva kuti mari iyi iri kubva kupi. Mukoma vakati vandiudza kuti ivo vainge vakatoita zvekutongogamuchidzwa mari vakanzi vange vachitanga kambani, but kambani iyi inenge ingori muzita mavo bedzi. Saka information iyi pavakandiudza Mukoma ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchiita kutsemuka, ndikati naye Mwari. Saka ndakauraya mwana wamukoma wangu, ndakamuuraya ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichiita return back to sender, but painge pasitomborina kana return back to sender yandainge ndichiita. Ndakatongokuvadzisa mwana ainge asina kana mhosva, ende kuti zvinge zvichitaurika nawo Mukoma hazvitombotauriki zvachose. Saka pane pamwe patainge takamboenda kugungano inini nemudzimai wangu, takati taenda kugungano kuya. Saka kwainge kuine umwe muprofita uyo ainge achiita mashura nezviratidzo kugungano ikoko. Saka ndakabva ndazotora manumbers ake ndikabva ndati ndainge ndichizoda kuzokurukura naye because ndaida kuti musha wangu unge uchizosimbiswa, because ndainge ndava kutya kuti zvimwe kuda Mukoma ava nawo zvavaita mari zvikombo zvavo kana zvava kuzoda ropa inini ndinge ndichizova neruzhowa urwo rwandinenge ndakatoisa pamba pangu. Saka muprofita uyu akabva ati izvo zvokuisa ruzhowa ndiko kwainge kuri kubasa kwake. Akabva azondiudza muripo wake uyo waainge achida. Mushure mekunge tawirirana pamuripo wake, pandakazounganidza mari iyi ndakaiunganidza in secret. Apo patainge tadzokera kumba ndipo pandakazosarudza kuti ndinge ndichitora mari iyo yandainge ndakachengeta, ndokubva ndazonyepera mudzimai wangu kuti pane zvimwewo zvandainge ndichingodawo kungofambira zvangu ndiri ndoga. Mudzimai hapana kana chaakambosuspekta. Ndini uyowo Mukoma ndakabva ndazoenda ndikaenda kumusha kwemurume uya ainge ari muprofita uya wandainge ndakasangana naye kugungano kuya. Then ndakazoti ndasvika pamba pake, muprofita uyu akati munamato waainge achida kundiitira wainge uri munamato wekuti waizotokuvadzisa uyo munhu anenge aine chakaipa chaanenge akandiitira. Saka takabva tazobuda mumusha make, takangofamba ndingangoti about 10 minutes ndokubva tazopinda mune kamwe kasango. Akabva azoti panapa pari right. Saka iye akabva anditi ndinge ndichizoumba rakaita kunge guva. Tainge tiine piki nefoshoro. Ndakabva ndatanga kudhiga, ndakadhiga ndichadhiga Mukoma mushure mekunge ndaunganidza ivhu rainge raita kunge kaguva mbichana. Then iye akabva azonditambidza bakatwa iro raainge akabata. Saka akabva ati bakatwa iri ndaifanira kutanga ndariisa pamusoro peguva masaidi matatu. Saka ndakatanga ndaisa kumusoro ndikabva ndazoisa kumakumbo, but ndakazviita 3 times ndichigadzira yakaita kunge triangle so pamusoro pekakuva ikako. Ndapedza kudaro Mukomanashi, then muprofita uya akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichizonyorovedza guva iroro. Saka kunonyorovedza kwandakaita ndakati zvino ndorinyorovedza neiko nai munhu waMwari, nekuti hatina kana kumbogara tatakura mvura. Iye akabva ati madzibaba muri munhurume imi muri munhu mukuru, munofanira kuti munge muchingoshandisa njere dzenyu kuti kakuva aka muchakanyorovedza sei, nekuti mhiko iyi yatava kuda kunoita guva iri riri kufanira kuti ringe richinyorova. Zvino Mukomanashi ndakabva ndazobuditsa sikarudzi yangu ndokubva ndazozvimanikidza kuti ndinge ndichizoita weti pamusoro pekakuva ikako. Kakati kanyorova mbichana, then ivo madzibaba vaya vakabva vazonditambidza bakatwa riya iro ravainge vakabata. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizobayirira bakatwa iro randainge ndamboshandisa kuti ndinge ndichigadzirisa triangle. Then ndokubva ndazobayirira. Ivo madzibaba vaya vakabva vati bakatwa iri taifanira kuti
tinge tichizongorisiya riripo rakabayirira pamusoro pekakuva ikako. Ndo zvatakabva tazongoita, ndokubva tazodzokera zvedu mumusha mamadzibaba vaya, ndokubva tazogara pasi tichikurukura. Ndikabva ndazovapa mari iyo yavainge vachida. Imwe yacho yainge yashota, ndikabva ndati kana ndangosvika kuJoni ndichange ndichizovatumidzira mari yavo. Aiwa, takabva tawirirana. Ivowo vakabva vatoti vainge vachida kuti ndinge ndichivatsvakira macustomers, sezvo zvainge zviri zvinhu zvavainge vachigona izvi zvekuita mhiko dzekuti dzinenge dzichizokuvadzisa vanhu. Zvekare vakatondikudza kuti kunyange kuburitsa munhu mumarriage yake ndo zvavainge vachinyanyisa kugona izvozvo. Ndakangoti aiwa, ndazvinzwa madzibaba, but ndichinosvika kuno handina hangu kuzovatsvakira macustomers. Mukoma, takati tatigarei kuda kwemwedzi, ndipo pandakabva ndazonzwa zvichinzi mwana wamukoma ainge arwara kumusha uko. Saka mwana wamukoma akati arwara, ndipo pandakabva ndatanga kurota hope. Ende ndaitorota sekuru vangu vakashaya baba, vakabereka baba vangu, vaiti kana vauya kuhope kwangu vaibva vati wadii wasunungura. Sunungura kamuzukuru wangu, nekuti haana chaakakutadzira. Sunungura muzukuru wangu. Asi Mukoma, inini ndainge ndiine chimwe chandainge ndakabata muruoko rwangu chandisina kukwanisa kuziva kuti chii chandainge ndakabata, icho chandainge ndichinzi nasekuru, sunungura icho chawakabata, sunungura chawakabata muruoko rwako kuti mwana uyu ange achizorarama. Ndakaramba Mukoma kudzamara ndazotanga kutopiwa chiprofita, nekuti ndaiti kose kwandinenge ndaenda tichingoendawo kungonobatsirwa. Then inini ndaibva ndanzi madzibaba, ndiri kuona kuti mune pamakasunga, mune mhiko makaita mhiko iyo yamakasungirira somewhere else. Ndiri kukumbirawo kuti muge muchisunungura mhiko iyoyo, nekuti muchasvika pakuparadza dzinza, muchasvika pakuparadza vasina mhosva nemhiko idzo dzamakasunga. Asi Mukoma, ndakazviudza kuti kungonosunungura mhiko idzi zvinenge zvava kutoreva kuti vana vangu ndivo vanenge vava kuzofa. Takazodzokera kumusha Mukoma mushure mekunge taudzwa naMukoma kuti mwana uyu ainge anyanyisa kurwara. In fact akangodonha ari kuchikoro, ndokubva atoendeswa kuchipatara. Mwana ainge achirwara ipapo zvainge zvichinzwisa tsitsi. Patakazodzokera kumusha Mukoma, it was just like tainge tava kutongofambira mariro emwana, because mwana there was no more. Mwana akabva azongoenda zvake kwamupfiganebwe, mwana ndokubva azoshayika. Asi parufu rwemwana Mukoma ndainge ndakabatikana, because ndainge ndichiziva kuti vanhu vose ava vainge vaungana, ndini ndainge ndakonzeresa kuti vange vachizoungana nguva yake mwana uyu isati yakwana. Saka zvakabva zvandibata Mukoma, asi wekuti ndinge ndichiudza manje painge pasisina. Wanguwo mukadzi nanhasi nyaya iyi handina kana kumbogara ndamuudza. Haatombozvizivi kuti apo patakambodzokera kumusha, patainge tichienda tichifambirawo nyaya dzemwana wedu ainge achirwara, iniwo nekusaidi ndakabva ndazofamba ndikabva ndazoita iwawawa go back to sender. Akati kuuya awa, but go back to sender iyi Mukoma yainge isitombori go back to sender, asi wainge hutongori huroyi hwandakaitiswa nemuprofita iyeye. Ndakazoti ndataura naye ndakati Mukoma, vakazotaura nini? Vakati ivo havana mushonga wavakabata. Saka madzibaba, ndikuda kunzwisisa kuti kochii chakazokonzeresa kuti mwana uyu ange achizofa. Ivo madzibaba vakabva vatondipindura rafu, vachitorakidza kuti vainge vava kusatomboda zvekuramba vachitaura neni. Vakati ivo pamba pavo painge pakazara varapwa vainge vachida kurapwa. Saka idzo dzandainge ndava kutovaudza hanzi dzainge dzatova ngano. Vakabva vati madzibaba, kana muchida kuti tinge tichitaurirana imi muchiuyai paground, otherwise chiregedzai kuramba muchingondinetsa paWhatsApp. Ivo madzibaba ava ndokubva vatondibloka Mukoma. Ndikabva ndasiyana nazvo, ndikatya, ndikati nemhiko dzose idzo dzavakandiitira, kana murume uyu ndikatukana naye paWhatsApp hatizozivi kwaanokwanisa kuzondisvitsa. Nyaya yangu Mukoma ndipo payakazogumira ipapo, mushure mekunge Mukoma vangu vakonfesa kwandiri kuti ivo vainge vatongoriwo rana wevanhu vakuru, ende murana hwavo vanokwanisa kubata mari ine mumvuri within a couple of days. Vanotendedzwa mari iyoyo kuti vange vachiishandisa madiro, as long as vachikwanisa kuzoitenderedza mari vobva vazoidzosa zvekare kumurume uyo wavanoitira zvechirana. So after I was given that confession, Mukoma, ndakarwadziwa. Nanhasi uno handitombozivi kuti Mukoma vangu ava
kana ndikavaudza vanokwanisa kundiregerera here, because apa pakatofa mwana wavo mukoma, ende zvinhu zvekuti handitombozivi kuti must I keep this secret kusvika ndichizosvika muguva, because even mukadzi wangu handitombomutrust. Ndakambosvika pakuda kumuudza kuti izvi ndo zvandakaita, but ndakabva ndangozviudza kuti secret inongonzi secret as long as iwewe muridzi wayo wakaichengeta, as long as secret iyoyo yaunenge wakachengeta muhana mako for a very long time, kana ukazongoiudza umwe munhu zvinorevera kuti inenge isisiri secret. Vedare ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Ndinoziva kuti vazhinji venyu vachandijaja, asi mukoma inini I was driven by hatred chaiyo ngekuti mukoma vangu havangaiti mari out of nowhere, ende mukunoita mari kwavo takabva tazama kunogara navo pasi tichida kuvabvunzawo kuti mari iyi yamuri kuwana mukoma, mari yose iyi yamaita within a couple of months, why makwanisa kuita mari yakawanda kudai so, yet isusu mudzinza rekwedu hakuna munhu akangomuka akangokaruka aita mazimari akadai so. Tikabva tafungidzira kuti zvimwe kuda mukoma zvavakaramba kutiudza kuti mari yavo yainge ichibva kupi, zvainge zvichirevera kuti mukoma vedu vainge vakaromba. Nanhasi uno vedzinza vanongofungidzira kuti mukoma vakaromba, because mukoma vakabva vati kwandiri, munin'ina nyaya iyi yandakuudza haisi nyaya yekuti unongofamba uchingoipembedza kana kunani zvake, because muvengi wangu handimuzivi. Saka kuzotaura nyaya iyi mukoma, I want people to understand where I am coming from. Ndikuda kuti vanhu vange vachizivawo kutadzirawo kwandakaita mukoma vangu, kuti kana mozondipawo advice mozivawo kuti what is my weakness and where I am coming from. Ndiri kutotsvakawo advice vedare. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. So ivo mukoma ava ndakavabvunza kuti saka mwana uyu hamuna here kumboita any encounter? Ivo mukoma vakabva vati no, encounter yekuti mwana uyu like kumuona handina kumbogara ndakamuona, asi vakangoti paguva rake ndipo pandakangoonawo painge paine tsoko yainge iripo, ndiyo yandakangoona yakagara pamusoro peguva pake. Saka ivo ndivanana mukanya mukoma vedu ava. Saka vakabva vati saka handizivi kuti tsoko iyo yandakaona yakagara pamusoro peguva ine chirevo here, sezvo uri iwo mutupo wedu. Hey, vedari ngatitauri navo mucomment section mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we.